Murora wenyika Kanimbau waburitsa official statement rekuti havasisiri vese naKudzai Mushonga mushure mekunge aita zvinhu zvakaipa zvakawanda. Kanye akazoona kuti aiwa iye haangazvigariri zvakadaro. Welcome back to the channel. Please don't forget to like and subscribe. So Kanye released an official statement pama socials ake ati he was a good guy but he did some bad things. He tried everything he could to make it up to me. I did most of my grieving while we were together. I finally got the courage to leave. And of course, I wish him the best. So Kanimbau haasisiri pamwe chete na billionaire in all currencies ka mukomana Kudzi Mushonga kuDubai kwanga kuchigarwa ikoko hameno kuti chii chaitika. This also is following nyaya yekuti sese vakadzokera zvakare kunoitwa surgery yekuwedzera kumenya nyama dzavo. Vangova murungu vapedza ipapo mukomana achibva angosiyiwa. Ukaona munhu akuita move on muchiri kugara mese panenge patoshata zvikuru. Anenge achingotsvaka simba rekuti abude sezvaataura kuti akatoita grieve vachiri vese achingozowana simba rekuti abude. Guys, izvi zvinonzwisa tsetse zvachose. Vanga vatombopusha ka 5 years dzose musikana kugara kuDubai. Pane zvakawanda zvakaitika nekutotengera mwana property kuno kuSouth Africa close to your house. Mari dzacho dzichichinzi dzakaburitswa zvakare kuna Mushonga paakadanana naMandla Baby Daddy vanga vane 48 million asi vakasara vasina chavainacho. Musi wayakanzi mari yacho yadzikira muhomwe musikana akabva ati aiwa ini handigariri marara iwaya ndokuenda. So vanomuziva vari kuti maybe mukoma Kudzi hurana hwakapera mari havachina. Musikana akati bodo regai ndinde. Vamwewo vari kuti aiwa maybe wo wana soulmate yake kuDubai kwantu unenge wapinziwa high places nemunhu here wobva wasvika kuya uwana weekend wako. Ivo vekuSouth Africa ndo vatomanya pama socials ake vakato commenta vakati the tender to the next highest bidder. I just hope she was not using the guy for her first surgery project. Anyways, things that involve two people we cannot guarantee they might get back together next week. This is happening for the second time. Turikuti maybe pane payakapa akambonza aenda kusaluni musikana achibva azoonekwa atova kuSouth Africa. Kudzai akasara achingomirira kuti baby richadzoka kusaluni next time. Next thing akunzwa kuti munhu atosvika kuSouth Africa musikana anoda mari. Anything less fararane nazvo. Vamwe vari kuti boy must go and asintate Mandla Mthembu, the first man to get 48 million and give it to a woman within 5 years, and 5 years ndiyo namba yakanyi chaiyo. Pana Mandla wakagarawo 5 years ndokusiya hoyu pana Kudzi ndedzimwe zvakare 5 years. Don't believe a bit. That is how they do it wetu. This whole Annie and Tubaba breakup, Sisi has been emotional since the news of their breakup. So maybe iscript ravo re Young Rich and Famous kwavanoswera vari kuti publicity stunt vaqalile. Iye anditi Kanye ane imwe series iri kuuya here pa Netflix apa, so vari kuda kuti atotanga kutrenda. It is said, but what I like about Kanye is that famous relationships usually last for some years. She's just a keeper. I guess she loves for real and forgives a lot. At her big age, I guess she has dated with maybe 4 people. Izvi zvinongofadza nekuti tati chiti Valentine tinenge tichionerera ka vanhu vachita zvelove vachipostana, asi zvakangonaka tinenge tiri pano tichingoita drown our sorrows together. Nana Kanye Kudzai ka munhu anotonyadzisa chaizvo. He got played by Mbau who left him timelessly, and then he would beg her to come back. She would come back but only to finish him off kurowa paper 2 chaiko. What a mess. Chiko chakadaro. Mamaira gone. Next month she will be dating a hardworking vendor. Otsonga kai. Please gents, I know we are trying kutodanana nevanhu vari pamusoro, but ngatiregei kunyadzisa nyika dzedu and our clans. She saw the bank balance, Kanye, that I know. She does not leave when the money is still there. So Kudzi is going broke. Kanye akabatoona kuti aiwa handina time for broke Zimbabweans. He was the stepping stone, face, body, skin, sponsored by him. She's on to the next guy richer than Kudzi, but Mamaira ati fambei kuvakomana vepaZimbabwe kava havangokupi vasina kutsenga. She's found someone else. She's done with surgeries. People are allowed to live when things go wrong. Iye Kudzai ataura kuti aiwa chero ini ndatomuvha uone chaizvo nenewo ndanga ndisachadi.
Mukomana ati he was exposed to a lot of depression ne-anxiety during kudanana kwaita naKanye nekuti anga asingagadzikani musikana ari pademand ari all over ane record yekuti maybe anombobata mamwe mapisweki, so mukomana anga achingogara ari paedge. Taipiwa pressure guys, takapiwa pressure avaipostaka a woman crafted from his rib and the emotions connected to his chest, the image of his heart, his entire being connected to his soul, the letter K. Panga pane soft life chaizo, mazimbo achifara wachiti timbinura mugodi uyo, mukomana timba mugodi uzere mvura, asi vanhu vanga vamwewo vane mixed feelings kuti nai kudzi washaya here mwana wekunyika kwenyu wekuhisawo mamiliyoni pane kuti kana mangoita zvimari motsvaga nemayellow bonzo mondo timbana nevasikana vekuSouth Africa, asi zvakangonaka ka mamenyesa mukadzi ganda wangova murungu wotogwa neatanga. Ndo zvazvinoitiwa guys, munongodyiwa kwanza anodyiwa hataureka manyepo, asi zvafambawo zvakanaka Kudzaye azoitawo move on akuita zvinoinaye.